panyika panapa hapana kupfava. Ndofunga ndogara ndichizvitaura izvozvo handiti. So pane muzukuru wangu akandibata pane time achindibata, ndikataura naye ndikati aiwa ndigone kuuya nenyaya iyi ndisina information yakakwana, ndisinawo kuona ma-medical reports handiti. So ndinofara nekuti muzukuru wangu akazouya kwandiri nema-medical reports ndezveshuwa ari pakurwadziwa handiti. So kana unga usati wasubscribe, I kindly ask you kuti muzukuru please subscribe to this channel, voice a notification bell kuitira kuti whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much to all those who continue supporting this platform, and this is our family platform. Thank you so much for all the support and all your unwavering support. Thanks very much. So ndoda kuti mumbonzwa muzukuru wangu ane chichemo chikumbiro chaainacho, ndoda kuti azvitaurire ega handiti. Information yake yese muchaibva maitora pavidhio rinotevera. Sikugara, handikwanisi kukotama, handikwanisi kufamba, handikwanisi musana wangu uri stiff nemwiri wangu wese uri stiff, ndoita maspasms katira kukotama kana kugonya makumbo angu anonga ari straight anobva adzokera kuita straight ega by force. Saka ndaikumbirawo, ndakambonzi nerve compression, vakazopedzisira vati stiff persons diagnosis. Saka ndaikumbirawo rubatsiro rwokuti ndikwanise kunoonekwa nachiremba nokuti ndakanzi ndionekwe naneurologist. Amount iri kudiwa inosvika 650 US. Ndaikumbirawo ruzhinji rweZimbabwe kuti mandibatsirawo. Zita rangu ndonzi Sology Puno, ndemakore 38 okuberekwa. Ndinotenda kune vachabatsira. Ndofunga mangozvionera wazukuru. Right, tobva tapinda panyaya yedu ndichitenderera mastreets esocial media. Dhuma nemusikana anonzi Sympathy Moyo anditi naJapraiser. Sympathy Moyo naJapraiser. Right, ndiani anombonzi Sympathy Moyo? She is a 20-year-old girl, musikana achangosvitsa 20 years anditi ndi makeup artist. Musikana ndiri kutaura uyu anoita zvemassage, anoita zvakasiyana siyana. So musikana uyu ndiye akamboitira JP, anomboitira JP ma-makeup handiti. Maphotos ndo andiri kuisa ipapo muchingozvionera, ndiye Sympathy Moyo wachona naJP ndiri kufunga kuti muri kuzviona. So Sympathy Moyo asvitsa 20 years. So congratulations kunewe Sympathy Moyo muzukuru wangu handiti. naJP futi ane mashoko azotaura ekukongratulatawo Sympathy Moyo, muchaona kavidhio kacho pekupedzisira. So kune vese vanenge vachida kubata Sympathy Moyo, information yachona ndo yandiri kuisa ipo panapa. Munomubata, anogona basa musikana iyi. Ndofunga mongonawo munhu anodhilana naJP, aiwa anoziva zvaanoita musikana iyi handiti. And she is still young, ngatimusapotei. Kune vanenge vachida kumubata, number information ndo iri panapa handiti. Chionayo kuti JP vari kuti kudii pabirthday rake rechi number 20. What do you think nerelationship ina JP handiti na Sympathy? Just imagine kuti woenda kusaloon, vekusaloon obva wakufonera vachiti happy birthday, and on top of that obva ave munhu anenge JP. Unonzwa kuremekedzwa zukuru obva unonzwa kuremekedzwa, unonzwa kuti aiwa zvinhu zvakarongeka handiti. Chinova chinhu chakanaka chinoratidza relationship yakanaka kumwana wechidiki Sympathy muzukuru wangu handiti. Ngatimusapotei basa rake riende mberi. Ngationeka video kaari kukongratulatiwa naJP kunzi happy birthday. Wazvati pano mwana ane utsinye, so anenge asikatode kana kutotaura nezvako kana kutoti uzikanwewo kuti une zvauri kuita. But JP, a big shout out to you muzukuru wangu wagona waratidza kuda kupromota musikana wechidiki handiti. Sympathy, ndinokushwira ramangwana rakanaka. Uncle Sai ndichibva ndati much love. Sympathy, I just want to wish you a happy birthday. Is Makura Skana. So yeah, enjoy your day to the fullest. More life and more blessings.